Eh, Eso azukuru maswera sei kwamuri. Rosi, waswera sei muzukuru wangu? Zviri kufamba here? Waswera boy here? Confirm kana muri kundinzwa zvakanaka. Confirm kana muri kundinzwa. Ndokumbira mukonfirme kana muri kundinzwa zvakanaka ndini. Please. Kana muri kundinzwa nekundoona zvakanaka, ndokumbira kuti mukonfirme. Zvaitika zvachona nhasi ndichakudzai. Poshia. Zvorodi poshi. Chakudzai zviri kuitika ipapa. Munhu haasati asvika kumba. Thank you so much. Right. Rozi Mugumira zviri kudidi muzukuru wepedyo. Rozi zviri kufamba here? Patience waswera sei muzukuru? Zviri kufamba here Patience? Zafania waswera sei muzukuru wangu? Zviri kudidi? Alright, thanks Msanga muzukuru wangu. Thank you very much. Thank you so much. Arege titre live yedu panapa nasi. Poshia. Alright, thanks very much. Thank you so much for neku confirma kuti ndiri kunzwika zvakanaka. Tiri kuoneka here zvakanaka? Tiri kuoneka here zvakanaka? Nhasi tomboita zviri different. Nhasi tiri kuitira live yedu tiri panze. Live stream yedu tiri panze. Adede. Parking lot. Right. Roslyn. Waswera sei muzukuru wangu Roslyn? Kufamba zvakanaka here? Plexi. Ndem muzukuru zvudi. Kuri sei kwauri? Kuri bo. Tonde zvudidi tonderai. Kufamba zvakanaka here? Okay, ngatingoshare live stream yedu handiti. Let's just share our live stream nevamwe. Let's just share our live streaming nevamwe. Musakanganwa ma-face mask kana muchibuda panze handiti. Toroone yangu iyi. Magaya Shinga Creation zvudidi handiri bo wena muzukuru wangu ndiri bo. Tatadza kusvika kumba netime tachitofunga kutoti tichatadza kuita live stream because hey, like now I'm 20 minutes away from home. So kwakaipa. So this is what is going to happen. Tichangoita stream yedu kwe 30 to 45 minutes. Team futi iri busy. Team very busy. Okay. Thank you very much for coming. Ndiri kunzwika zvakanaka. Chanyanyokosha kuti ndiri kunzwika zvakanaka here.
chakanyanyokosha ndechekuti ndinzwike chakanyanyokosha ndechekuti ndinzwike. Right, so nyaya yatinayo vazukuru ndofunga tiri kuiziva. Ndetine zuro takanga tiine live stream yatakanga tinayo yaangofanana neyatiri kuita izvozvo. Handiti kunzwa chando, ndiri kunzwa chando, ndakunzwa chando hamene kuti ndiri kupindwa nechando. So palive stream yedu vazukuru, nyaya iripo ndeyekudaiwo tine program yatinayo yekuti tinge tiri tinoendesa zvinhu ku1 of maorphanages. Handiti maorphanages most likely kuti zvichaitirwa kuHarare. Handiti so tachitaura neteam. Alright, regai tiinvite team. Handiti regai tiinvite oshanti kana ari padhuze mamanje anopinda zvake. Handiti she's busy also kubasa. She's busy. Mary also, she's busy achiri kubasa kusvika time. But well, isusu vachona tiripo tinoita kuti zvifambe tibatanidze. Handiti tinoita kuti tibatanidze. So tiri kukumbirawo madonations, ndonyaya iripo vazukuru. Tiri kukumbirawo madonations. Nezuro pane vakabvisawo vakaitawo zvavakaita. So this is what is going to happen. Mukatipa madonations amune maitipa, ticharatidza kuti tichaita vhidhiyo yekuti muone zvinhu zvinenge zvatengwa, zvinenge zvaunganidzwa, zvamunenge mabvisa. Handiti tichaita futi live streaming yekuti tikuratidzei zvinhu zvachona. Also tichazoita live streaming yekuti zvinhu zvachona zvinosvitswa kwazviri kufanira kuti zvinge zvinoenda kuHarare most likely. Handiti tichaita kuti zvisvike muzvione kuti zvafamba sei. Handiti so tiri kukumbirawo kuti mutipo madonations kune vanokwanisa kuSouth Africa, kuZimbabwe. Vakabvisa tinokutendai. So far tine zvatinazvo muchapiwa rekodhi rachona. Handiti chapiwa rekodhi rachona. So zvandiri kuita ndiri kuisa link. Kuri sei kwamuri vazukuru? Kuri sei kwamuri kunoku? Ndiri kurohwa nekashando muchana. Tiri muwinter this side, taamuwinter, saka kwaane kachando muchana. Kwaane kachando muchana, hakunyanyotonhora zvakustereka. Zvokuti kana izvo ndatopfeka short, but wewo kuri kutonhora. So you are free to come studio vazukuru. You are free to come studio tizotaura, muzotudza kuti ndezvipi zvatingaite. Kana mozva pane vamwe vanenge vane nzira dzekuti tinge tiri tinounganidza mari. You are free also kutiudza tingaite sei kuti tinge tinounganidza mari. Handiti alright, ndaisa link vanokwanisa kupinda mustudio. You can come over totaura. You can come over totaura. Ndaisa link so you can join the live stream. You are free to come. Uya uzotiudzawo what you think ma-contributions nema-ideas. Kana unyora ma-comments, papfungwa dzenyu ma-comments. Nhasi pakaipa. Nyora ma-comments, pawo pfungwa dzenyu kuchi ma-comments.
Halo Mary, zvididi muzukuru? Tadza kusvika kumba muzukuru. Tadza kusvika kumba toitira muroad stream. So ndaisa link. Also ndiri kuisa phone number dzedu. Yaise phone number kune vanoda kutaura nesu panhare. Okay. Plus 971 56 09096. Yes, so ndaisa futi chii? Phone number dzedu idzi. So you can come tobva tambotaura zukuru wangu. And come otaura. Washanti aripiko handisa ndamuona. Washanti. Handori mazino muzukuru kwese kana kuno ndatadza kusvika kumba on time so toitira muroad. Toitira muroad. Kunoko zvinezvi time dzatori chiti. It's almost 13 past 10 p.m. 13 past 10 p.m. But they Washanta akauya akapinda mustudio then ndomba ndamhanya kumba nditi I'm about 15-20 minutes away. So Washanta akapinda mustudio ndomhanya kumba. Manje handisi kumuona. Uyai vazukuru, ndaisa link, ndaisa phone number, ndaisa link. Let's talk. Yaitaurirani. Hamuna zvamuruda kutipa. Basa rienderere mberi. Hamuna zvamuruda kutipawo here vazukuru vasekuru Saint, basa rienderere mberi. Chero zviripo munongotipawo zvinhu zvotofamba. Kunoko hakubiwa muzukuru, kunoko hatibvutirwe foni zvachese. Kunoko hazviko kuno. Kunoko hatikema dhoo, hatibvutirwe foni. Motikari rikandokuradza motikari dzisina kutokiwa madhozi. Kunoko hakuitwe zvese zvozvo flow. Florence. Kuno kune mutemo unototyisa chaiko chaiko. Zvese zvekunzi kubiwa kudidi hazvikwe. Uyai titaura vazukuru kana tivhare redu live stream yachona. Tivhare redu stream, I'm sure team yanhingirina futi. Timu yatadza kunge iri inouya panapa vari kundiudza kuti vari busy vazobatikana nditi. Pandonyaya iripo, I think tichaita futi another live stream kuti tione kuti tinokwanisa here kuti tinge tinowedzera. Handiti? So vazukuru, another issue, I will be very happy to support whosoever anenge achida kutanga YouTube channel. Handiti?
YouTube channel wazukuru rege ndikudze chokwadi haitombode zvinhu zvakawanda. Vamwe vanofunga kuti kuti nditange channel ndofanira kuti ndinge ndine makamera angu, ndinofanira kuti ndinge ndine chino nechocho, but sandizvo azukuru, sandizvo. YouTube channel kana uritori nefoni yauri kutoshandisa izvezvi, foni yauri kutoshandisa iyoyo muzukuru, you can actually start a YouTube channel. Manzwa? Unogona kutotanga YouTube channel yako nefoni yako iyoyo yauri kutoshandisa. Unogona kutoshandisa, and as long ukangoita inonzi Google account, handiti ukangoita Google account unenge wakutovhura YouTube channel yako nedata rako chete, handiti nedata rako kana wifi yako. Ito chizoupload yours. Good evening, Uncle Maswera say. Handiti. Hello. Hello, Seguru Maswera say. All right, Washanti auya. Washanti? Uncle Maswera say. Apa network iri kunetsa ndeyangu kana kuti ndeyako? Ini ndiri kunzwa izviri clear ende yangu kwazara. Ndiri kunzwika? Muri kunzwika zviri clear. Uri kundinzwa zvanaka? Yes, Sekuru. Yes, Sekuru Waswera boy. All right, good. All right. Kuri saubasa? Kubasa kwakuri right, Sekuru. Just busy. All right. Busy yachona yakanyanya. Ndatadza kumhanya ndikabata time, ndatadza kusvika nenguva. Hey, kana neni, hey, I'm so sorry nekunonoka kusvika, but thank God kuti ndauya. Aiwa, chikuru ndechekuti wauya muzi. That's true. Mukuru wangu. Right. Yeah. Yes, Chichi? Oh, Abba Buddha. It's okay. All right. Over to you. All right. Thank you so much, Sekuru. Maswera say once again, Sekuru Maswera say, vana sisi, vana budhi, tese pano paSendi TV. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pano paSendi TV, Family of Love. Tadzoka zvakare nenyaya yedu ye-love and giving. So tiri kuenderera mberi nenyaya yedu. Ndichida kungotenda kune vakaisa ruoko. Ndikuona vanhu vakawanda vakatambanudza maoko, toda kungotenda. And then ndichitendawo zvakare nevakatipa transport. So nhasi tadzoka zvakare tichingoti kune vakararawo vachifunga, tadzoka zvakare kwamuri nhasi. Yes. Yeah. Network yabaisa. So, like, vane zvavarikuda kusapota nazvo ka?
makasununguka kuuya kupinda mustudio and then tobva tagadzisa chivani chachona. Toda kuti tiite setinoti kurumidzei nhasi handiti. Nhasi toda kungoti kavara. Handiti? That's true. Yeah. Yes. All right. So regai ndiise link. All right, uncle. Nhasi hamukwanisi kuita munamato sekuru muri parodhi handiti? Tongoti Mwari varopafadza basa kudhara. Ndati nhasi hamukwanisi kuita munamato muri parodhi handiti? Tongoti Mwari varopafadza basa kudhara. Aiwa, togona kuisa munamato. Watogona wauwe. Ibva watomboropafadza muzukuru wangu. Taura mazwi ekuropafadza. Alright. Ndatikota musei weso hwedu tinamate. Kuna Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai nenyasha dzenyu, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinokutendai nenguva ino, tinokutendai nekuswera makatichengetedza. Nyasha dzenyu dzakatikomberedza. Madekwana ano ndinouya pamberi peuso bwenyu Jehovha, handizvikudze pamberi peuso bwenyu kana kuzvitutumadza, asi ndinongokumbira nyasha dzenyu dzirambe dzichingodurwa mukati meupenyu hwedu. Rangarirai mumwe namumwe ari pano, Baba, kune avo vakatambanudza maoko, neavo vasina Mwari, ndinongoti rambei muchingovaropafadza, neavo vachatambanudza Jehovha, nyasha dzenyu ngadzidururwe mukati meupenyu hwavo. Mwari, munongoramba muchingotaura mushoko renyu kuti rwakakomborerwa ruoko runopa kupfuura rwakapupidzwa. NaYesu Jehovha, tinodawo kupa, tinoshuwirawo kuva vatsvene Jehovha. Hatingave vatsvene chete nekunamata, asi kubudikidza nekupa Mwari, tinoziva munotikomborera. Munotaura kuti hari yeunopa icharopafadzwa. Muzita nemuropa raJesu. Amen. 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 Thank you very much. Nekuropafadza. Thank you so much. So ndaisa link vazukuru handiti, ndaisa link randaisa pasi apo. Vanoda kucontributa, uyai monge muri muno, tinge tiri tinobatira pamwe chete handiti. Uyai tinge tiri tinobatira pamwe chete handiti. That's true. So ngatiuyei. Muzukuru, ndedzipi nzira dzatiri kushandisa for the benefit yevakanga vasipo nezuro? Tiri kushandisa nzira dzipi kuti tinge tiri tinogamuchira mari, ingava mari keshi inenge ichida kutumirwa from all over, vari kuSouth Africa, Zimbabwe, nevari even abroad, vangakubatei sei? Alright, thank you so much Sekuru. So tine account number. I guess account number yangu inogona kureceive mari kubva even kune different countries. Okay. Because kana kuri kuZimbabwe inolinka futi neBarclays. Ndichakonfirma mangwana kuti kune dzimwe nyika inolinka nemabhengi api. Okay. So tine account number ndokumbirawo Sekuru muzoidropa ipapa, and then tine kune vanenge vachida kuita e-wallet, vanenge vachida kuita hand cash, vachatibata. Ndichasiya macontacts ipapa, vanozotibata kana live stream ichinge yapera. Asi kune vamwe vacho vanogona kusanopindirai kusenda mamessage paWhatsApp pane nhamba dziri kushowa pascreen. Vanogona kusanosenda mamessage paWhatsApp. Then kune vari muJoburg, kune avo vari kuda kubatsira nehembe kana vane magroceries avagara vainawo mudzimba mavo, vanozotibata paWhatsApp and then tovaudza kuti tinobatana sei. Then kune vari kuZimbabwe tine ecocash number, kune vari kuda kuisa mari kana vari kuda kupa magroceries kana hembe zvakare, munobata nhamba dzedu dzeecocash dzinoti +263 776 676 249. Ndo nhamba dzedu dzeecocash.
kune vari kuZimbabwe. Panobuda zita rakanzi Patience Mugepe. Okay. So zvandiri kuita ndiri kuisa account number yandiri kuisa panapa ndo yamunokwanisa kutumira, ndo yekuSouth Africa handiti? That's true. Rega ndi highlight. Okay. So account number iri kutumirwa nasekuru, hamukwanisi kuisa mari muri paATM. Mutumire mari paakaunti munofanirwa kupinda mubhengi mukati, then motumira mari muri mubhengi mukati. PaATM inoramba. So paakaunti number yedu panobuda zita rakanzi Mugepe. Okay. So ndo yataisa apo. Ndizvo kaya confirm kuti ndiyo handiti? Yeah, ndiyoyo chaiyo. That's true, ndiyoyo. All right. So rega ndiise futi eco cash. Yes. Eco cash dzedu. Kune vane vachida kuita eco cash. Tichida kungoti thank you very much kune vakacontributa nezuro. God bless you so much. Vadikani. Kune vaifunga. Vakafunga zvakanaka. Mukana ndiwowu. Makasununguka kuti muuye tinge tiri tinotaura handiti? Huyai tizobatsirana. Alright, sekuru, so muchiita zvamuri kuita zvekuisa namba dzekucash, regai ndimbosanopa updates zvatinazvo pano kana kuti patave pastage yatave, kuitira vachangopinda nevamwe vanga varipo nezuro vanenge vachida kuziva kuti taapapi. So tine hanzvadzi yangu anonzi Tino akatipawo 200 ecocash. Hanzvadzi yangu Tino, and then naSisi Mary vakatipawo 200 rands, mari dzandiri kutaura idzi ndatova nadzo muaccount. And then tina Anko vakatipawo 250 rands. And then anonzi Washandi Mugepe akatipawo 500 rands. So mari yatinayo so far iri kumarands tine 950 rands. Then tine 200 ecocash. Then tine anonymous akati achatipawo 100 rand haisati yasvika. Then tina mukoma Justin. Sekuru mazotaura namukoma Justin here vati tine nhau ye10 years mazenge matuma mumwedzi. Anokwanisa kundibata kana aripo ndokumbura kuti andibate. Kana aripo Justin ndokumbura kuti undibate muzukuru. Naundibata because ndaifanira kuti andibate kuita kuti ndizova nenhamba dzake. Alright. And then tina mukoma Samuel, handizivi kuti vakazozvifambira sei. Mukoma Samuel Manyimo vakanga vati vachatipawo 55 US. Handina kuzoziva kuti zvakazofamba sei. Okay. Mukoma Samuel, so far ndina vati vandibata pane nhamba. Okay, ndakabatwa naRanga. Ranga akakubata? Havasati vataura neni. All right. So Ranga, rega ndimunyorere message Ranga.
handisi kuziva 100 rand iri kutaurwa nasisi Mary iyi ndeipi. Tina anonzi tendai chengeta akatacha tipawo 100 rand. Handisi kuziva kuti ndoiri kutaurwa nasisi Mary here. haisi anonymous here. Handisi kuziva. So paita vanhu 3 pana anonymous akati achatipa 100 rand, then tendai chengeta akati achatipawo 100 rand, and then pane mumwe anonzi amblessed akati achatipawo 100 rand. Saka handisi kuziva kuti ndeupi wacho. Okay. Vazukuruka kune vanenge vakapromisa kati kumburoti just honor your pledges, handiti? Let's just honor our pledges kuitira kuti basa rinenge ratanga ringe riri rinoenda mberi. Hatisi kumanikidza kana kuti kugombedzera, handiti? Kazingova zvakasununguka, unongonzwa zviri pamwoyo pako kusundwa. Kozi zvekuita kumanikidzira kana kuti kuda kungoti tinge tinongotaurawo zita rako, hapana chakaipa, but kana uchizoti hauzokwanise kunge uri unozadzisa ka, we would respect much kana ukangonyarara zvako hapana chakaipa, handiti? Toti kana vanhu kuitira kuti vasikana pavanenge vakuronga vanoronga nezvinenge zviripo. Kana pane zvinenge zvashota vanokwanisa kuwana dzimwe nzira dzekuti vange vari vanobatanidza vanenge vachironga. I think that way tinenge tichigona zvakanyanya. Vamwe vanogona kungotibatsira nekunamata chaiko chaiko, maprayers ekungoti madoors avhurike. Yeah, that's true. All right, so hanzi 100 rand nde anonymous. Saka kureva kuti taane 1050. Yeah, iyi vari kuti it's confirmed kureva kuti sisi Mary vanayo in hand. So taane 1050. Mari yatinayo yatakabata right now ne200 bond iri kuEcocash. All right. So vazukuru kuri kuti kudiko kunzoko, vazukuru vangu vari kuti kudii? Pachiri nevamwe here vari kuti This morning sekuru I wish today ndanga ndingori nemari yangu yakawanda. Ndamukira kuchallengewa nevanhu vetransport. Don't worry kana grocery remuri kuwanda rekaita re30,000 inoenda chete kuZimbabwe. Ndachallengewa sekuru. Ane transport wokuZimbabwe abva angondiudza kuti chero rikaita magonyeti 3 transport iripo. Saka vanhu vetransport vari kuti challenge guys, ngadei tangoitawo kuti ngoita. Vanhu vetransport chokwadi boss, transport iripo. Hazvizode kuti transport iripo tobva takundikana kunge tinoita something, handiti? That's true. So ungati idea here yekuti tingati deadline ungaba musi wani muzukuru? Nhasi date ndiani? Nhasi date ndi10. Zvandingaite sekuru ndezvekuti regai ndimbonzwa vachauya. Ndonzwa kuti vanoti vanokwanisa kuwana mari dzacho rini. Kune avo vakapledja vasati vabhadhara mapledges avo, vanofanirwa kundiudza kuti mari dzacho dzinowanikwa rini, and then we'll take it from there. Okay. So kureva kuti zoni vanhu vari panapa weekend kune vari kupledge munokwanisa
kungotiudza futi nezuva ramunenge muchikwanisa kunge murichipa mari. Takati zviitike zvika before Christmas kuitira kuti kwazvinoenda vanavo vange vari vanofara, handiti? That's true. Yeah, our target tatakanyanya kutageta Christmas kuti tiendesewo zvinhu izvi vakwanisewo kubikirwa paChristmas, ndopanga paine target yedu. Yeah. So hanzi napilile spilisiwe, yes, hana spilisiwe make it 20 tete cause isu vamwe tohora late. All right, no problem. So I'm going to say our deadline musi wa 20. Handiti musi wa 20. So sipilisiwe mzukuru wangu, sipilisiwe ndokuda zvisingaiti mzukuru wangu. I love you so much. Ndiri kumaona macomments. You are not missing any video. Thank you very much for your unwavering support. So musi wa 20 tonyora mari nhaisi pilisiwe tonyora mari musi wa 20. And if possible, can you please write me a message per WhatsApp number? You can write me a message per WhatsApp number. Kana kubata number dzandiri kuisa dzawoshanti. Number dzawoshanti, you can write a message. Pane asenda message kuru yanga kanzi is it Joe. Pane asenda message pamashure apo atizvoni kuno ku Cape Town tinopani grocery. So munotibata pa WhatsApp and then tinototaura kuti fambisa sei. Yes. So vari kuSouth Africa vanenge vane zvavanenge vachida kuita, ndiri kuisa nhamba ndiri kutanga isa nhamba dzaMary Mabote naWoshanti Mugepe, handiti? So ndo nhamba dzamune muchishandisa idzodzo. So vazukuru ndokumbura kuti ngarive strictly business, handiti? That's true. Nevamwe vazukuru vangu vanyin'anyin'a vanozonge vakuda kutaura zvakawanda-wanda. Vazukuru vangu ava vane dzimba dzavo, so hatidi kukanganisa, handiti? That's true. So nhamba ndo dzandiri kuisa, mongonipawo 2 minutes. Yeah, all right, sekuru. Yeah, so ipapo ndichingotsinhirawo guys. Yes. Pamanhamba apa ngatingoite so pamagroceries takati ndezvipi zvinhu zvatingati zvitoda kuti tinge tiri tinoshanda nazvo mudhuku? Pamagroceries zvinhu zvatiri kuda kushanda nazvo zvakanyanya, tiri kushanda nemabasics. So tiri kutarisirawo zvinhu zvakaita kunge shuga, mafuta, cooking oil, sipo yekuwachisa, sipo dzekugezesa, zvinana raisi, upfu chaihwo. Ndanga ndichifunga kuti kana tikatenga, isusu seIndicrew TV takaona zvakakodzera kuti tongona futi kutenga upfu. So ndo zvinhu zvatiri kunyanya kuda zvakatikoshera, zvakaita seupfu, mafuta, sipo dzekuwachisa nezvimwe zvakangodaro. But munhu anogona kungotipa anything chaanenge ainacho, dzingava hembe chaidzo. Hello tete, muri sei zvenyu? Tiri right zvangu, how are you? Okay, ndini Pilile. Inini yangu mari, sezvo muri kuona ndakatopfeka uniform yangu, mari inouya maybe musi wa 20. Musi wa 20? Yes. All right. Munyora 200 rands. 200 rands. Thank you so much. Pilile, right? Yes. All right. Thank you so much, Pilile.
So uchaita sei? Uchatipa muaccount here kana kuti uchaita e-wallet? Ndichaisa muaccount. Muaccount. Alright, no problem. So musi wa 20 ndo kairipo. Alright, no problem. Thank you so much Sipilile. So Sekuru Sipilile ati ari kutipawo 200 rands. Alright. Pilile mzukuru wangu. Hello Sekuru. Zviri kudidi? Busy nebasa apa. Pakaipa mzukuru, pakaipa. Ndi uri kuona kuti Sekuru vatadza kutosvika kumba netime. Kwakuchitoitira muroad. Otherwise zviri kudidi? Aiwa, tiri vatano, siyaphila. Ndebele speaker. Hayi siyabonga kakhulu. Mina angazi ukuthi ngiyakhuluma yini kahle kahle kodwa ngiyakhuluma isiZulu kancane. Mara siyafana isiZulu nesindebele siyafana. Yes, asona siyafana isiZulu nesindebele asihlukana kangako. Yes. Asihluphe kodwa samasiqondanga. Doba. Ngiyadoba vele. Kodwa ngiyasithanda kakhulu. Angazi ukuthi ngizoyithola intombi esindebele izongifundisa ukukhuluma isindebele. Mara why ungatholi yena Isipilile? Yebo. Uthini? Ngithi uthole yena mkhulu. Thola yena Isipilile. Uredi musi. Hayi umalume wathi uzondingela. Hayi uthola. Vele ngizothola yena vele. Uyabona ukuthi mina ngithanda umuntu uyazisebenzela. Mara ugcoke uniform. So right. Right vele. Right vele. Right. Mina ngithanda umuntu loya ungazithanda indaba yokusebenza yazi. Ukuthi sinothenda nebasa ramunoita. Alright, so aiwa tinotenda Mwari ndiye aiziva zvake kuti ndozvo zvatinonge tichifanira tiri tinoita. And without you, I don't think kuti tinogona kuzviita zvatiri kuita panapa. Zvinotoitwa nemi paridzi vebasa. That's true. Right. So ndaisa number, pane number dzandaisa WhatsApp vari muSouth Africa, vari kuSwaziland. Okay, Magaya Shingi Creation. I mean Swaziland, please give an account inoita to transfer 200 rand tomorrow. Thank you very much. Account number inoita kutransfer ndo iri panapa iyi from Swaziland account number. There's the account number. And it Auntie ndizo confirm please kuti from Swaziland inoita Swaziland kune FNB. Receive an amount kana 100 rand kana 50 rand receive. So all right, so what you do, make sure kuti unopinda mubank vanenge vachida kutumira mari ita zvokutopinda muFNB mubank chaimandiri. Account number ndodzirapo dzinoti 6280 1776842, branch code 250655, Zita Ocean Mgepe. What a beautiful name! What a beautiful name! And so guys, all those who want to support us, please do support us. There is the account number which I've just dropped there. Also,
For those who want to send EcoCash, there's the EcoCash number. Patience Mugepe, okay? To all those who wanna chat on WhatsApp, makasununguka zvakare, taura with Oshandi Mugepe, there's the numbers and that drop up. All those in South Africa, even abroad, you are free. Taura apo, adid. Also, you can get in touch with Mary Mabote. Number dzake ndezodzo dzandaisa apo anditi. Thank very much. Torai number is so. Can you kindly send a message? Pane number dzandaisa anditi. Shinga. Thank you very much. Thank you so much. God bless you. Right. Thank you very much. Mzukuru wangu Pilile ati achatipa 200 and 200 on the 20th of this month. Thank you very much for all your unwavering support. Ndinokutenda mzukuru wangu. Vazukuru yaitinge tiri tinobatsirana basa riri panapa handiti. Chingotora bhedheni yachona ungowanawo mwana wani, mwana usingazive asiri wako. Unozwa panawo mwana unoti hai inini ndotengera mai vangu chikafu, ndotengera vana vangu chikafu, saka Mwari anondiropafadza. Mwari anokuropafadza but zvangofanira kuti uri kutaura kuti ndinozvitengera chikafu wozi vana vako namai vako iweweka, they are your family. So muri munhu waana zvinaro blessing but kwete rakakura muzukuru. Kana uchida kudenha Mwari ka tengera mwana awo usingazive, nherera iritori ikoko. Chingopinda mushopo ngokuti ndoda kutenga kana kuti zvinhu zvemwana we9 years. Kana ungotenga kana size 5 yebhutsu. Anzwa muzukuru. Ita kuti mumwe munhu afare, kamwe kamwana kafare this time. Kamwana kachidyawo keke raunenge watenga so paChristmas. Kachiti hey, Christmas yedu Christmas yanakidza kumana. So I don't know as Zukuru, to all those who want to support number, those are number, my phone number ndo kuisa pa screen. Tikatenga, alright, so muri kutarisira kuti mungangotenga zvarini? So zvatichaita sekuru ndezvekuti tichatipa mari yavapo tichasanotenga zvimwe zvinhu. Mari inenge yangouya tichangotenga, mari inenge yauya tinenge tingotenga tichipa mari. Okay. And then kana tinge tazopedza kutenga ku-update kuti tatenga zvinhu zvakawanda sei, tatenga chini uye tashandisa mari, zvinhu zvedu zviri kusimuka rini. Alright. Okay, ndoda kuti ndikudze chimwe chinhu wazukuru, ndoda kutenda Mwari. Testimony yandimutsa nhasi ka. Ambotaura zvake musikana weShanti, ambotaura nyaya yetransport. Ndo nyaya yandanga ndichitya nyaya yetransport. But tine hama dzazvipira kuti vachatakura gudzi redu from South Africa kusvika rasvika pariri kufanira kuti ringe riri rinoenda. Thank you very much. I just want to thank them. Mwari akuitire zvakanaka wazukuru. Unozwa kuti ukaona setime inoyi matransporters ndonguva yava vari kuita mari, but ukaona vakuti tokutakurai pachena ka, ndiye Mwari chaiyo. So thank you very much. Thank you so much. Mwari akuitire zvakanaka nekupatina neSaint family, Saint TV YouTube channel kuti tinge tiri tinoita zvidiki zvatiri kuita handiti. Everyone ari kupatina nesu, be it in prayer, paminamato. We are a channel believe the power of prayer. Tinotenda munhu simba romunamato handiti. So vese vanotinamatira, Mwari akuitire zvakanaka. God bless you so much. Nekuti without you hazvitifambire zvakanaka handiti. That's true. Yes. So
Yes, over to you. Thank you sekuru. Honda chisati ndakanganwa ndarichibva message WhatsApp manje yasendwa naTendai Chengeta. Oh. 400 rand musi wa17 December. All right, okay, thanks very much. Tendai Chengeta, she supported this channel yanga isati ane vanhu kana 10. She was one of the top 10 subscribers channel. Wow. So thank you so much nekumira nesu Tendai Chengeta up until today. Anditi Mwari akuitire zvakanaka. Unozwa kuti muzukuru pane chinhu chinongondifadza, ndinonzwa kunyaradzwa kazhinji, especially kana ndiri paYouTube, because to me it's not just a channel, it's not just a YouTube channel. This is my family, these are my people. Vanhu vakawanda takutotaurawo kuWhatsApp ndasokanganisika, ndikaswera ndisina kutaura naMary, ndikaswera ndisina kutaura naRosie, ndikaswera ndisina kutaura a lot of people, quite a lot of people. I'm talking to hundreds and hundreds, thousands of people actually. KuFacebook, kuInstagram, kupi. Ngative family wazukuru, ngatingova nerudo so. Kungodanana so. Nekusapotana. Anditi? Ukaita problem yaunenge waita inenge ichida maprayers, unotibatawo nhamba dzatiri kuisa ipapa, wotaurawo kuti ndiri neproblem. Kana muri kupinda panguva yakaoma zvakasiyana-siyana uchida kuti counseling tinogona kunge tiri tinongotauranawo nekusheya mastories edu. Anditi? Umwe munhu izvozvi muna December munomu vamwe vari tori pakati pekutorambana, totaura kuno. Vatori pakati pekutoti zvinhu hazvinomira mushe, unotoshaya kuti ndotaura nani. You can come and talk to us. Totokudzawo maexperience eduka, wotozoona kutoti yako nyaya pamwe inenge inenge itori nani. Zvotokuita kuti unge unofila zviri nani. Handiti vazukuru? We are a family, we are one people. So hanzi naMary, hanzi let's make it guys basic sezvawambotaura Oshandi. Box cooking oil, box elangeni, 20 kg rice, 10 kg sugar, 10 kg flour, drinks, oral 10 liters. Cooking oil. Changoita zviri basic, yes. Yeah, that's true. Yes, cooking oil. So tikakwanisa kumaneja zviri panapa tinenge tarova basa sebasa, handiti? And hatisi kuvhara mukana because I think Oshanti hamuchamiri pabasa. Ndine urombo ndakuzvitaurawo zvinezvi. Kune vana vamwe vanenge vasina maschool fees muna January chaimo. Toda kuitora burden yacho nekuti tinge tiri muna January tinge tiri totsvagawo kana mwana 1 kana 2 vatinongobhadharira maschool fees. Hazvina kuipa futi. That's true. Right. Thank you very much. All right. So so what we were thinking is tangati isu sesendi cruise family taifunga kuti tikaendesa these magroceries atichaendesa this December, then atituzomira ticharamba tichicontinue like pamaholidays futi change tichipota tichivaendesera magroceries. Maholidays akakosha akaita semaeasters change tichipota futi tichivaendesera magroceries tichiendesa kune madifferent charity home akasiyana-siyana. So ndo nyaya yatanga tinayo. Naiyoyo yemaschool fees futi inyaya iri right sekuti tinotsvagawo 1 or 2 vana vatinokwanisawo kubhadharira. As time goes on tinoita tichiwanawo vana vakawanda tichigrowawo tichingodaro. Network mastaka kasekuru.
Hello, uncle. Alright, sekuru vasitaka. So to those vari kuda kubatsira, vari kuda kuisa hand, vari kuda kutibatsira even nema-ideas, vari kuda kutibatsirawo even kana kuine kwamunoziya kune charity home yamunogona kuti tadii kubva tangonanga pacharity home yakati, makasununguka kupinda mustudio. I'm sure sekuru vaisa link, makasununguka kupinda mustudio and then toonesana kuti zvakamira sei kune vari kuda kubatsira nemari, nemagroceries, nehembe chaidzo, even nema-ideas. Makasununguka kupinda mustudio toonesana kuti zvakamira sei. Handiti to those vari kuda kubatsira, feel free kupinda mustudio. Sekuru vaisa link mucomment section, mune link. You know kuti this masikati nhasi ndanga ndichiteerera imwe song yajapresa yekuti tinoraramiswa nevai vane tsiye nyoro. You know kuti guys, ndanga ndichinyatsofunga ndikati zveshuwa aripo mwana ari kutoimba song iyi achitaura kuti tinoraramiswa nevaya vane tsiye nyoro, hanzi vanotambanudza ruoko zvinyoronyoro. Apa vari kutaurwa vanotambanudza ruoko zvinyoronyoro vacho tisu. Inini newe takatarisana nhasi, tisu vacho vanotambanudza ruoko zvinyoronyoro. I was listening to that song and yandibata zvisingaite. Ndikati ndiri kumbonyatsonzi kudii, ndanyatsozvifunga ndikati zveshuwa ariko mwana ari kutotaura kuti tinoraramiswa vane tsiye nyoro vacho tisu. So guys, ingouyai tingobatsirana pamwe chete, chirongwa chedu chienderere mberi. We want to go far as Saint TV, we want to go far. Hatisuda kugumira pano kana kuti taguma nhasi. Ndakambonzwa sekuru vachitaura kuti ndo passion yechannel ineyi, ndo zvakavhurirwa channel ineyi. Ndakanzwa nezuro futi vachitaura kuti did he say next year? Ndakanzwa ngo vakatoti next year, end of the year, he's going to quit his job to do this program yekubatsira vana vari kunid our help, to the less privilege. So guys, ngatingobatsiranai pamwe chete. I know together we can do it. Inini newe we can do it. It doesn't matter une 1 rand, it doesn't matter une 5 bond. Aimbofe yakaita million without 1 rand, aimbofe yakaita million without 1 bond. So guys, ngatingobatsiranai pamwe chete, Mwari varambe vachitiitira zvakanaka. chokwadi. Alright, hanzi naphilile from very good people, keep on collecting. Tichatonatsoloncha zvakanaka, handiti Oshanti? That's true, sekuru. Ndizvozvo chaizvo. Tichatonatsoloncha zvakanaka, tova nezita ratinodanwa naro, rekuti ratinechizikana naro panyaya dzecharity apa. And you are still working. Kune vanoda kujoina anonzi magroup, WhatsApp group ka, munogona kubata nhamba dzataisa apo pamusoro. We still, timu haisati yakura wazukuru, timu haisati yakura, mikova ichakazaruka yekuti vanoda kuuya vange vari vanoshandawo nevamwe kuSaint TV family. And kuSaint family actually you are free kuuya tonge tiri tinobatirana, basa roreruka. That's true. And one thing I like. Alright, you can go ahead, Sekur. Alright, one thing I like about the team Saint family, team Saint family in a love shame. That team Saint family vane love imwe yekuti you can feel it wherever kwaurika, you can feel the love. And I'm so excited because
ukaona panotungamirwa nerudo ka zvinhu zvese zvinoendeka. So and I'm so happy nevanhu vatinoshanda navo because vanhu vanozvipira pakuita basa rachona. That's true. Over to you, muzukuru. All right, thank you so much sekuru. Ndanchida kutaura nyaya yechi ndanchida kutaura alright, ndanchida kutaura nyaya yekuti kune avo vari kuda kujoina mawhatsapp. Hanzi ndakambonzwa umwe mutaura achitaura kuti hanzi ndimhorese ndichamhoreseka nekuti hanzi kana ndaane mari dzangu ndichange ndaabhizi nebhizinesi rangu. The same apa, it's very good kuti iwewe ujoine mukana uchiripo, nekuti pane pauchazoda kujoina waakuudzwa kunzi gurupu rakazara risingachambofi rakaita free, rinenge rakazara always. Saka sekuona kwangu mukana wakanaka kune avo vari kuda kujoina kuintercession group, you are welcome, you are most welcome. Kune avo vari kuda kujoina kufamily group, you are most welcome again. Tiri kukudai nemaideas enyu, tiri kukudai tibatsirane pamaprayers and nezvimwe zvakangodaro tinenge tichingobatsirana naikoko kucheriti home kwatiri, tiri kukudai zvakare. So kune vari kuda kujoina mukana ndiwoyo. Yes, and number ndo dzataisa pascreen idzo. You are free to come. Kunyora pawhatsapp dzandaisapo, and then mobva maudzwa kuti zvinofamba sei, unojoina sei kumagroup achona. Also vada kuziva nezvecharity kuti zviri kufamba sei, ndo whatsapp number futi dzatiri kuisa, same number idzodzo. You can get in touch with Oshanti. Oshanti ndiye ari mustudio, this beautiful lady. Anditi naMary Mabote achiri kubasa zvinezvi, but unogona kutaura naye zvakare. Nedzimwe dzachona dzina +927 dziri piko idzi. Okay, handichadzione dzasara musoro. Alright, tichirangadzana futi paEcocash. Pane munhu anga achitaura zvoti ada kutumira Ecocash. Ndo dzakandipatience mugepe idzo, handiti? She's one of us as well, ari unokwanisa kutumira mari paEcocash dzinoti +263 776676 handiti? Ukada kudhipozita, tirambe tingosimbisa, ukada kudhipozita zita rinobuda nderaOshanti mugepe. KuFNB koko kwaunenge uchiitira izvo uri mukati mubanking hall, inside the banking hall, right? Account number ndo dziripo, account number ndo dzakanzi 628017768842. Branch code unonyora 250655 KuFNB koko. Yeah, that's true. Over to you, mzukuru. Alright, thank you so much sekuru. Alright, mabudisa dzimwe namba kuzotaura namba. So right now just kune vachangotibata tine already mari yatatova nayo muaccount medu inosvika iyo 1050 rands iri muaccount, and then tine 200 Ecocash yatakatiwawo nedhuro. And then ndoda kungokurudzirawo kune avo vakaita mapledges, vakati vachabhadhira mapledges avo, ndiri kukurudziraiwo kuti tibatsirane ipapo pamapledges edu, tifufile mapledges edu guys. Mwari vangotiitirawo zvakanaka. Hanzi ukaita chakanaka haungafari here? Kana neniwo ndinofara ndikaita zvakanaka, handiti? Munhu wese anofara akaita chakanaka. So ndo nyaya yatiinayo.
kuti tingofadzawo, just ingozinzwawo kungoti ndingoisawo smile on someone's face. Unoziva, inini I believe kuti vana ivavo vane maprayers ari more powerful. Paachangosekerera so achingoti nhasi ndadya muriwo nemafuta, muriwo nemafuta unenge mafuta acho anenge atengwa neni newe, kungoti ndadya muriwo nemafuta, izvozvo chete zvinoita kuti hari yako yekukodzera mukaka iite overflow. So ngatingova pamwe chete vana vaMwari. I know kuti together we can do it. Hapana chinoramba kana tichiita nemwoyo inoda nemwoyo inorevesa. Mwari vanoramba vachitikomborera vachitiitira zvakanaka. Yeah, that is very true. That is very true. So ngatingoitai zvinofamba zvikuru. Namba ndo dzatiri kuramba tichingodzokorodza kuramba chikupai dzandiri kuramba ndichingodisplaya handei tinotaura nehama idzi kana une zvauri kuda kunge uri unoita, handei tinotaura nevazukuru vari panapa. Also tiri kukumbirawo futi, ndandakanganwa vari kuHarare vanenge vakasununguka kuzenge vari vanosvitsa zvinhu izvi, handiti vakasununguka. Tine chidawo one anongoti inino 1 or 2 vanoti takasununguka kunge tiri tinoenda kwakampana grocery kana richienda. Toda zvinhu zvakajeka, munhu wese angari anonozvifamba sei, handiti makasununguka futi kutibata panhamba idzo dzataisa pascreen, and then unobva watoudzwa kuti zviufamba sei. Unobva watoziviswa kuti zviufamba sei. So muzukuru wangu, tichipeta zvedu tichipedzisa, zvipi zvimwe zvingada kuti zvaungada kuti unge uri unotaura? Thank you so much sekuru. So ndandichida kuti kune vari kuZimbabwe futi, vari kuHarare, kune vanenge vari muaround Chitungwiza nevanenge vachikwanisa kunge vari mutaundi, munobata futi nhamba idzodzo dzakanzi Patience Mugepe, munotaura naye paWhatsApp, and then anokuudzai kuti moita sei. Munokwanisa kusiya munokwanisa kunosiya futi magroceries. Kune vamwe vane magroceries vasina mari, mukabata iyeye anonzi Patience Mugepe, anokuudzai kuti grocery racho munoenda naro papi kana kuti munosangana naye papi. Kune futi vari kuHarare vanenge vachida kuenda kuDutch Charity Home yachange tizoendesa grocery, transport iripo yamunokwanisa kuenda nayo nezvinhu zvenyu makanomirawo Saint TV crew. Yes, sepatransport ndiri kutenda zvisingaite. Ndoda kuti nditende zvakanyanya vari kudzipa transport from South Africa here pachena. Havana kutichaja anything kusvika zvasvika kwazviri kufanira kuti zvinge zvinoenda. Also kubva kune vachaendawo from Harare vachapindawo futi mumotikari idzodzo, handiti? So tinoda ngokutendai. Handizive kuti totenda sei hama idzi, but Mwari avaitwe zvakanaka zvakanyanya nekuda kwebasa rakanaka ravari kuita, basa rekutiwo vana vange vari vanowanawo zvinhu zvavo nenguva, handiti? That's true. So toda kungoramba tichingovatenda zveshuwa nekutibatsira. Matransport dzedu dzichasvika dzichichinjana. So transport yedu ichabva negrocery redu kunoku, itruck richanotisira grocery redu pambudzi, and then kubva pambudzi tine transport futi ichazobva negrocery kubva pambudzi kuenda naro kwarinenge richifanirwa kuenda. And also pachaenda grocery, inini ndakavolontiya zvangu kuti ndichatengawo t-shirt
yandichaprintisa kuti Saint TV crew ndichazokuratidza kana ichinge yaprindwa. Tisheti ichange ichizoenda kune watichange tichiti mubereki wevana ivavo ndiye watichanopa this t-shirt. Ichange ingori zvayo 1 ichange ichienda kune mubereki iyeye. Hello, uncle, are you there? All right. Yes, ndofunga network yangu iri kuita ichibreka. Network yangu iri kuita ichibhaisa. But ndiripo. Right. Yeah. So, tidangoramba tichingotenda kudzira. Nhasi hatina nguva yakareba tiri pano. Tinongoramba tichingotenda vakabatsira. Nhasi hatina nguva yakareba tiri pano. Mwari ngavarambe vachingokukomborerai kune wese vakatambanudza maoko neavo vasina kubvisa asi vaine mwoyo inonzwa kuda kubvisa. Musafile bhedhi kuti inini handina kubvisa. Saka kureva kuti Mwari havandikomborere. Aiwa, mwoyo wenyu iwoyo. God is going to bless you for that. Munongotinamatirawo redu rirambe richienderera mberi. Mangwana muchawanawo mukabvisa. Hanzi uyo anopa 10 cents nemwoyo wakaperevera anoropafadzwa kudarika anopa $100 neshow off. Saka musafile bhedhi kuti aiwa inini kubvisawo saka ndichazi muzukuru wasekuru. Ayewa, mwoyo wenyu iwoyo God Mwari vari kutouona. He is going to bless you for that. Amen. Mangwana muchawanawo. Amen. Over to you, sekuru. Chokwadi zvabva zvataura zvikanzi mashoko makukutu sisi. Chokwadi mashoko makukutu ataurwa. Hanzi na wow, thank you so much Oshandi for Saint TV family t-shirt. Be blessed. All right. Thank you very much. Thank you so much. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you, Sekuru. I can hear you clearly. All right. So vazukuru tichadzoka zvakare kwamuri. Ngatiwanzei kutaurirana kuma WhatsApp numbers atakupai awo. Zvandichaita ndichaisa pama comments live stream ino ndichaisa ma WhatsApp numbers ese ndomapina pama comments. So anenge aonawo tapedza live streaming ino anenge achida kubata kuda kuziva kuti zvinofamba sei, you can come pa WhatsApp totaurirana. We can talk to Oshanti, you can talk to Mary, kana kutaura ne +971 dzogona dzine kana kuti neumwe muzukuru but still unobatsirwa ipapo. So pamanheru anhasi tinoda kutendai zvakanyanya nesapoti yese yamuri kupa pachannel penyu, sapoti yese, maprayers ese, nemari yese yamuri kubvisa pamuri kutapudza vazukuru. May the good Lord continue blessing you. Akupe utano hwakawanda. 2021 mubudirire. 2021 vana venyu vaone ruoko rwaMwari. Vabereki venyu ngavachengetwe. Hama dzenyu ngadzione success yakawandisa. Upenyu hwenyu ngahuendeke. Mwari akuropafadze vazukuru. Ndichida kukurudzira kuti kana wanga usati wasubscribe this channel, Oshanti unoti ngavaite sei? Hapana chekumirira, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video kana kuti tichinge tauya pa live stream you will be notified. Don't forget to like and share. Leave your comment. Comment yenyu inotibatsira, inotipa manyuku ekuti tirambe tichiita basa. Chokwadi chaicho vazukuru. Kama wedu ndopa unotangira ipapo pakusubscribe. Also
tine channel yakanzi Saint Trending TV. Thank you very much to all our subscribers. Ozvinezvi channel iyoyo iri kukura zvinondishamisa. Only today it seems as if yagaina almost 70 subscribers. Thank you very Wow. much. Wow. Channel iri kukura iyoyo. Oh, I'm so 200 yane 270 subscribers. Kana unga usati wasubscribe ikoko chiri kupa kuti vanhu vasubscribe. Tiri kukanda tumavideos usingade kuti unge uri unosaririra, so go and subscribe ikoko. You know, Saint TV, we are there to entertain you, we are there kuti munge uri unogara uri informed. We are there, all we want is to see you smiling, handiti. So content yedu ndeyoti unge uri unofara, tichiita edu makuhwa asina kunyanyoshata, handiti. Tine panapa pachannel ndepe gossip, but gossip redu nderekuti tinge tiri tinobatana ukama, kavanhu ukama hamunyarare mune muchitaura. So patinoita mavideos also pane vamwe vazukuru vangu anozoita mafeelings, anozoita hasha, oda kutotanga kutuka. Aiwa, hatisatukane vazukuru, musaite mafeelings nemacelebrity because vanenge vari pamabasa macelebhu avo. Ivo havatomborina kana mafeelings, nyange ukatovatuka ndopaunoona kuti vamwe havatopindura, havana basa nazvo. So musanyanyoita mafeelings mumastreets esocial media. Chakakosha ndechekuti upenyu hwedu ngaunge uri unowana sanduko pamachannel, pama-YouTube channels iwawo, handiti. That's true. So tinokutendai vazukuru. Woshanti, over to you, chiva rako, basa rako. All right, thank you so much. Ndokutendai. Thank you so much Sekuru. Thank you so much Saint Family nesupport yenyu yamunoramba muchipa pamusha penyu. Basa renyu richiramba richienderera mberi. Mwari ngavarambe vachingokukomborerai. Ndinoda kungoramba ndichingotenda kune vari kutambanudza maoko neavo vari kutibatsira mumaprayers kuti tinge tiri pano. Hatina kungoyeri kana tazvifunga, asi maprayers enyu nesapoti yenyu yakatiita kuti tinge tigomuka tiri pano nhasi. So we thank you so much nesapoti yamuri kuramba muchipa. Rambei muchititsigira, we are going far. Manheru anotoda kungoti Mwari varambe vachingokuwanirai nyasha, murare zvakanaka, nyasha dzaJehovha Mwari dzirambe dzichingokutungamirirai, musakanganwe kunamata. Let's pray always, ngatinamate nguva dzese. Hanzi kubva from midnight kusvika kunze kuchene, wanawo nguva yekutaura naMwari. Tinongoti naiwayo manheru anaya muwanirwe nyasha muzita raJesu, amen. Amen. Tibata tichi much love kwamuri. Good night. Love Good you so night, much. Uncle. Bye. Bye Love you too. bye. Bye.